2021 zvichinzi tavakire imba hombe mujari wenu zvichinzi imba yaifanira novakwa kumusha kwavo kumuzaraba akutongondirova pasina kana chandaita po murume wangu buda pano uyendi kana uchida zvepano iwe rongedza uende unogara kumusha amai ouya pano. Dambudziko rangu nderokuti uyu mumwe wangu uyu ari kutora zvinhu pakatora protection order akutanga kutora zvinhu achigoera kuvana vake. Inini ndanichifunga kuti vana vake sezvo vakura ngavasuduruke havo tisare takagara nevana vedu tichengete vana. Akatanga kutuka anondituka kana apedza ndoti maita basa baba. Kutuka anotuka uri benzi remunhu musoro wakazara matuzvi wakamamiwa moyo ukaisiwa matuzviwe hauzi mukadzi kune vanonzi vakadzi. Ukamona sindi kuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadisa. Inini handidada murume nenya nyaya iyi yakatanga 2021 zvichinzi tavakire imba hombe mujari wenu zvichinzi imba yaifanira novakwa kumusha kwavo kumuzarabani. Atezvarangu ndobva vashaya muna November vadzoka kumusha ndobva zvatonzi hauzi mukadzi. Takati akutongondirova pasina kana chandaita po murume wangu buda pano uyendi kana uchida zvepano iwe rongedza uende unogara kumusha amai ouya pano. Ndikati azviite. Chekutanga takavaka pachizanga paruzevha ukati kumuzarabani kukatatisunzira kwachizanga apa tavaka muno mujari uno wanditi toenda kumusha kunodii hazvitoiti. Handakatanga kurohwa kusvika zvakandirwadza ndobva ndatora protection order tapinda mukoti musa 14 December 2021 tapinda mukoti ndobva bvunzwa namajistrate zvikanzi kufa kwakaita baba vangu ndakanzi ndindofanira kumaintaina amai vangu saka zvemukadzi handichakwanisi nevana handichakwanisi. Tadzokera kumba murume wangu akabva abuda ndobva aenda aigara kuseri kwerengi yekujari wenu ndobva achitanga kurwara akagara zve8 months inini ndichisafa nevana 3 ndobva zvadzonzi nevanhu vekumukaradzi kusiti nawo bay mai jija indikukumbira munotora murume arwara. Ndakamboda kuomesa moyo ndobva ndaenda kunomutora murume uye ndokupinda naye pafamasi musiyo takabudisa $78 ndokumurapisa murume wangu apora ndobva achidzokera kubasa. Tati nemameshinari makombureza mahamamiwa ndobva anzi kombureza ngaidzoke kumukaradzi. Takangowirirana zve1 week munhu atopanduka atochinja takadhonza achindishungurudza kusvika ndakapedzera ndanyarara akatanga kutuka anondituka kana apedza ndoti maita basa baba. Kutuka anotuka uri benzi remunhu musoro wakazara matuzvi wakamamiwa moyo ukaisiwa matuzviwe hauzi mukadzi kune vanonzi vakadzi. Handinotukiwa zvokuti kana vana vangu havana remuromo kana ndichitukiwa kana manext door chaivo kusvika machairman emurigifiu akazovatora 1 day vachida kuti vatienzanisi ndobva vapa chichemo chokuti mukadzi uyu haana kuvaka kumusha kwedu haana kuita Chirwere. Ndikati shamwari tasaona 16 years dzandagara newe mai vako vanouya kuno ndichivarongedzera vana vangu vachitekura vachienda kumusha nhasi mozonditongera mhosva yekuti hanhau vaka kumuzarabani ndizvo here izvi. Vakuru vaye vakati hakuna zvakadaro. Inini ndine 82 years muno kumusha kwangu kwagutu ndikada kunoona mai vangu tongoti madzimai handei tosvika totorara amai 1 week tiriko todzoka amai vangu vasati vambonditongera mhosva yekuti ramba mukadzi kana utipunza mukadzi. Shamwari une mamwe mafungiro saka isusu hatipasise mukadzi uyu kuti aende kumusha kwako kumuzarabani koti kazonzwa kuti afa ikoko zvinozofamba sei. Uyezve pese pamaiwirirana apa amai vako vachiuya kuno vachitakura vana baba vako vachiuya vachiona vazukuru maitadza nei kumupusha mukadzi kuti hande kumusha. 2023 handobva zvakwidza mwana tosikidzwa nebadza tatotiza pamba tanovata kumanext door ndobva ndikafonera hanzvadzi dzangu ndobva dzauya ndobva zvanzi panapa hatoda kuti titengese. Hanzvadzi dzangu vakatanga vatomurova vakati toda kutokurova nekushungurudza kwakuita hanzvadzi yedu
vamurova ndobva taenda kupolisi. Tasvika ndobva tasvika kuna loya Kajokota. Vakajokota vakati mukomana taura nyaya yako. Zvikanzi kufa kwakaita baba vangu ndakanzi ndinofana kumentena mai. Zvikanzi saka ko mukadzi nevana zvikanzi handichadi. Hanzvadzi dzangu zvikanzi alright. Saka todii zvikanzi ngapagadzirwe bepa resheiti rekutengesa imba. Bepa riye ndobva akajokota vati kumukadzi 30. Baba ndobva vanzi 30. Iye yake ndobva ati ndaishayiwa yangu ndobva ndabvisirwa nehanzvadzi dzangu. Hanzvadzi dzangu dzadzokera. Ko uchabhadhara rini tipinde mukoti titengese imba yacho zviperi. Amene mumwe mukomana akazomudza kuti ukatotengesa imba uchasara usina mari pachabviswa sheye vana chichi ndobva angotsikira zvikanzi aiwa akukota achaenda maithe ungatichiwirirane. Pasina mazuva 30 hanzvadzi yatezvara ndobva yauya. Zvikanzi ndauya kunetsana kwamuri kuitana since matorana musati matitira zvakadai izvozvi. Saka inini ndoda kuziva kuti iwewe baba vako pavakafa vakasiya kudza kuti ushungurudze mukadzi. Zvikanzi aiwa amai vanotaura kuti amai ethu havana kuvaka. Zvikanzi kwamai vako nababa vako vakatama kwagutu vachiuya kumuzara bani. Isusu mai vedu havana bvira vamborwisanisa baba vako namai vako. Ko izvi uri kuzviwanira kupi? Handokungogadziriswa natete vaye. Zvikanzi saka chikafu ndikati aiwa tete chikafu chevana pari zvino ndiri kutumirwa nanasisi vangu kubva kumazuva. Ende futi munomu ndikaona mari icho ndiri kutoshanda ndichitoriritira vana. Ndobva zvanzi chimutendera mukadzi auye kuhama miri kwako atsvaire. Zvikanzi alright ngaachiuye. Ndokuchitanga kuenda kubasa kuye. Uchisvika pabasa paya anogona kuuya zotorwa nasisi zvongonzi DJ yakuno. Zita rekurukova. DJ yakuno. Inini ndorwadziwa murume wangu une shuwa here zvonzi ukatsvaga makudo mugomo nomawana ndozvawavinga here yotsvaira madhaka uende kumba. Pachibaite une status yatiri pari zvino tinomwa mushonga moramba muchidai yatova noise. Apa anga nemukadzi wemunhu waitodanana naye achigara ipapa ainzi amai maka. Saka mai maka vaenda kangobata mameseji mufoni. Ndokuvabvunza ndokundirambira. Amai maka vai vakazokocha kuvatipira kuti munhu uya awana mameseji mufoni. Ndasvika kubasa mumusi mai maka vai vakutonditi bamunini makavaudza here mai nini ava kuti ndini mai guru. Mukadzi vakangonditi ndini mai maka ndobva ndatomurova ndikati ndiwo vandiri kutotsvaga iwewe. Sei uchiputsa mushe wangu uchishungurudza vana vangu iwe. Saka kubva ipapo ndati ndikaya kubasa ndaitukwa. Ndobva ndazotenga line renet 1 ndichida kutireza nyaya iyi. Ndobva ndamuti ndini mai maka. Ndobva zvanzi abhebhi wangu uri kupi? Abhebhi wangu sarovese zvinhu iwewe haana magadheni handisi kukuona mumwe mushe mumwe mukomana aitamba nemukadzi wemai. Ndobva ndachivadzokera ndikati baba mairamba sei? Wairamba sei mameseji aya uchindishungurudza? Mai maka vaita show off yekuti vakandiona ndiripo vaibva vauya vakabva vauya. Ndakutorwisana navo ava ndobva vati izvozvo chimurova mukadzi yetu kutoendesana rodoka ndatova kupolisi. Ndikati rodoka makupolisi? Zvikanzi rodoka ndakupolisi. Mukadzi akanditukirira ndobva aenda. Mangwana murume wacho ndobva achisvika pabasa. Murume wacho achisvika ndikati handimi baba maka vacho mameseji enyaya makaita basa steriki maputsa musha wangu vana 3 ndiri kusafa ndega nekumboka mari icho kunoonga kuchiguma kunoonga kuna gwetere mukadzi wenyu achigara pabasa nawo achipuwa hundi achikokoresiwa zvese achiitiriwa. Murume ndobva achikwira dare ndobva kwanzi mombe 4 vakandifonera mambo Matopi amai muri kuuya? Ndikati baba handikwanisi kuuya nokuti murume handisi kutogara naye kana bonde mumba hatichorini mazeti anga ndeti ndikamubata zvonzi mazano ndiri kuita zvemadrugs. Ndobva ndamuteera kubasa nekemtendi yangu ndaivata ndega nemukemtendi achienda kuna mai maka vai. Upedzisira akazondiudza kuti anyama dzako iyo dzakanyanya kubatana hadzonetsa dzorwadza achitemba mai maka vai. Ndobva ndasiyana nazvo. Akada kutuka zvonzi wakashota hauzi mukadzi apa ndanda kutukirira kuti ndabuditsa nyaya iyi. Zvikanzi kubva nhasi vana uchariritira wegani. Ndikati aiwa kubva 2021 ingawani ndio mugariro wandiri kungoita ndinongoriritire nyaya iyi. Ndobva vanzi mombe 4 kwaMatopi ndobva vachiichinya ndokuendesa kupolisi. Vadaro zvikanzi school fees hapana shuwa zvese ndiri kumentena vana vangu
apa hondo yatanga manje ndikabva kubasa ndakunzi chindipa mari yawashanda ndikati inini baba nezvenyu pari zvino handichada inini handichada ndagara ndiri pamushonga mukadzi wamaitorana naye murume wake airwara mukaita handova inini zvokuchagara newe shamwari kubva 2021 ndamboshinga pari zvino handichadi zvikanzi pano pachatoita rufu iwewe kufa inini ndichitiza kana kuti inini ndichizviuraya vana vanyatsosara dziri nherere ndikati aiwa inini ndiri kuda zvandikashandira nokuti iwa ndakakuona uchishandira matangire inini ndichikurosa bhodha kozi kamema akati gogo ndoda kukupa ibhesi munditengere chuma shuwa takashandira kozi 9 years dzimba idzi dzakauya through kozi saka nhasi wozondidzinga padzimba dzangu dzandikashandira aiwa inini ndakuda zvandikashandira ndichisimuka hangu ndoita sei ndoenda saka pandiri kutonzi buda uende kumba kwenyu usina chawe nacho ndo pandiri kuramba ndo pandikakwira dari kuti aiwa inini ndoda kubatsirawo zvandikashanda ndochibuda hangu ninherera dzangu ndoenda chirwere ichocho kuti chiuye inini handaiziva chakatorana 2007 saka kubva muna 2008-9 vaibudawo semurume womuvunze vachidanana nemwe mukadzi ainzi mucha so saka gogo vacho mumwe musindiri kutoti zvakaoma tabatiwa chirwere zvikanzi hamusanetseke muzukuru wangu ndegara nevarume venyu izvo zvatove siriyasi kumusho musi wakafa muzukuru wacho gogo wacho vakatoya zvikanzi maiguru wenyu vatofa itongozvichengetedzai motongomwa mushonga saka ndichiwe pamushonga ndinotomwa mushonga mubedroom mangu mandinovata izvozvi nevana vangu ndorara mudining ndo mandorara nevana vangu ivo vanorara mubedroom avo saka pa zvakunzi chiuya ndakutokuda kuti ndigare newe ndikati no kana gore riye ndakasafa kukaranda ndabatiwa siki ndine pamwiri pemwana saka pa ndoramba ndichitora zvirwere futi ukamuti kudzivirira mumba nokudziva kuti hazviiti ichi chinonzi kudzivirira munomu yatova hondo saka ndati aiwa apa vakuita zvemadrugs mbanje zvese vakasvika pamba vanowanzosvika na2 dzeusiku kana na1 vachisvika vanotukirira zvokusvika kunze kucheni rongedza buda pano uende wakashandira mahara buda uende 3 dzimba dziripo 2 pane cottage main house yanga isara kurufa 29 rooms neruzevha riri pachizanga pane 3 rooms nekitchen yacho ini ndakatora nemadzimai angu 209 mwana wedu wokutanga takamuita 212 muna 2021 ndopandakatyoka ruoko ndopandakatanga kuona dambudziko nemudzimai wangu mudzimai wangu ane vana vake 3 vaakaita ega vanhu vana baba vana vanana baba vake dambudziko rangu ndirokuti uyu mumwe wangu uyu ari kutora zvinhu pakatora protection order akutanga kutora zvinhu achigoera kuvana vake pokutanga akatora firiji mumba apa mwana wake musikana inini ndanichifunga kuti vana vake sezvo vakura ngavasuduruke havo tisare takagara nevana vedu tichengete vana vedu vadika 3 aiwa kunyepa iye ndiye ari kutondidzika zvokuti kudai kwandiri ndatova nemawiki anenge 3 ndisiri kugara pamba ndikako akaziki kutanga ikako taane gore ne6 months ndinonzwa asi akandiudzaye kuti akabatwa chirwere chibereko chemukenza ndikamuti ndoda makadhi haana kundiradza makadhi achona ndo pakatanga kutiza achienda kuchiguma hongu pana 2011 tisati taita mwana ndo paakarwara arwara ndini ndakaenda naye kukaranda taigara tiri vaviri kumukaradzi ndikamutakura kuenda naye kukaranda ubva tandotirwa ropa ubva tabatwa tese iya mati indoimba kuti pamwe ndiye akauya nacho sezvo anga agara nevana vake 3 vahombe
ina handina vamwe vana kusaidi vana vangu handina kundiwawo chete ndakamborora ndiri kumuzarabani ndichiri mukomana saka mudzimai wangu akazongosiya nyaya yegware ndasina kuifunga semunhu anga asini ngazivi kuti pane nyaya ndaifunga kuti pamwe nemudzimai wangu tichataura towirirana sezvo tine vana vadiki vada kuchengetewa nebaba namai vari pamwe chete. Hazvikwanisiki baba musi uno asvikira baba vangu vari kukumba ndavashiedzawo akatotanga kutoda kutondinetsa ndobva ndatizira kuna baba vai ndobva vati baba itso usauraya zvako mwana wangu zvakutaura kuti pano pachazara ropa iwo ndipe mwana wangu nditakure asi pfuma yangu ndikuida. Akatanga kutukirira baba neusiku baba vacho titoinawo munomu baba ivava vachitukana baba zvikanzi makatoroya basa rangu kuti ndisatoiti mari mimi baba muziye zvamunoita mutove nefevha mutofungi. Akataura zvakawanda baba vai vakapedzera vanyarara akati taura zvako.